Mazviri fresh. Musandilisa muchero undidzingwe muhidhini munoona sabhuku imi. Aiwa kanya wakachongo. Muno mukusvika kwakaita ndichakabva tose. Ndosakabva tose ndichakabva zvakanaka. Kuti wava murume wangu. Uye kanya wakachongo. Maungwani pane mbishi. Hai, musataura zvakadini mudondo muno. Sorashika. Idzi ndedzako Eva idzi. Hai ndedzaEva, mine nditsvake dzaAdamu. Chero todanana. Aiwa. Ende lavha yacho inonakidza fani. Yemunondo yekudya zoraka. Inonaka fani ndiya. Imwe. Iri papiko. Uchenjereka kubaiwa kazi. Kwana baba rejungwai. Kwana baba rejungwai. Kwa munosa hale kujungwa. Kwa jungwai. Baba harare vatoti jungwai. Ukaona mukoro uno uchasla kujungwa. Saka baba akachongwe. Saka gore ratopera kai. Chanzo dzapo kai. Kotoni ngaichitogara yatolainwa. Naita. Dzonaka. Idzonaka.